Cava fuori! Cava fuori! Nezuro kuma kwakanga kuine mutambo wemagitari waidevedzwa nekuti Kadoma Festival. Naizvozvo tinoziva kuti panoitika mitambo yakadai hapasaike nyanya, hapashaikwe nhunzva tunzva sezvo paripo panoungana vanhu vakawanda vamwe vanobva vatowanawo mukana wekuba. Saizvozvi mukomana ari kunzi akabatwa aine mafoni 4 aanga arovera vanhu vakanga vari pagungano iri, asi vanhu vaida kumurova. Pari kuratidzawo kuti pane vamwe vari kutsiurana kuti aiwa ngatisamurovei. Zvakakosha kuti tisatore mutemo kuuyisa mumaoko medu, mbavha kana yabatwa ngaiende kundovharirwa. Ndonyaya iri panapa muRezimbabwe muchiitiko chakaitika nezuro kukadoma. Kwaiva nemutambo apo vaimbi vanosanganisira Wingi D, Ja Praiser nevamwe vakawanda vakanga vachifadza vanhu vakanga vauya kushow iyi. Right